Mazanda kasimba. Nitoro ka 12 Ks every morning. Mboza ndakamirira anozvitemba 1 chete anosangana neni. Ubva anditi makalise makadya mari yemagetsi mukatenga boots ndinoda kuona ndimbomuratidza chidimbu mchana muruwa flying kick mazama flying kick yekwavhandemia. Muzvina bhizimisi vaWilkino Chivhayo avo vari kupomerwa mhaka yekuba mari yemagetsi kuGwanda uko kwakanga kuchifanira kuvakwa solar power plant. Vari kuti ivo vacharova ani nani wavanosangana naye kana kuti achavabvunza pamusoro pemari iyoyo kana kuti pamusoro pekubiwa kwemari yeGwanda solar project. Gwanda solar project yakanga iri ichifanira kunge yava kutoshanda munyika yeZimbabwe, asi vaWilkino Chivhayo vakabhadharwa mari inosvika iyo $5 million United States dollars, iyo iri kufungidzirwa kuti havana chavakakwanisa kuita kunze kwekutenga bhutsu mapeya anosvika kana kuti anodarika 100 pamwe chete nemaboxer short. So ndo zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe panguva iyo Zimbabwe iri kutambudzika nekushaya magetsi kana kuti nekushaya zvinovhenekera kana kuti nekushaya simba rinokwanisa kuti ringe richivhenekera vanhu mudzimba pamwe chete nekuma industry. Ndiyo mashoko vaChivhayo avaona akakodzera kuti vange vachitaura. Izvo zviri kugumbura kana kuti zvagumbura veruzhinji munyika yeZimbabwe, vakati murume uyu anofanira kunge achibatwa nevanoita nezvemutemo kuti ange achipindura pamusoro pemhaka dzake. Ndizvo zvatitaka kubatira izuva ranhasi. Mazvinzwira vaChivhayo vachitaura kuti ani nani achange achitaura pamusoro penyaya iyi vachamubata vagomuzvindikita kana kuti vagomurindikita. Ndo mamiriro zvakaita mukati menyika yeZimbabwe.